Hello everyone, thank you for watching my videos. Wherever you are, be blessed in Jesus' mighty name. Amen. Taungotaura pamusoro penyaya yandati risati rapera gore. Risati rapera gore vamwe vanoroorwa. Risati rapera vamwe vanochata. Risati rapera vamwe vanofa. Risati rapera vamwe vanopinda mabasa, vamwe vanodzingwa mabasa. Risati rapera vamwe vanotenga mota. Risati rapera vamwe vanoita tsaona nemota. Risati rapera vamwe vanofuma. Risati rapera vamwe vanoita varombo. Risati rapera vamwe vanochema, vamwe vanofara. Risati rapera vamwe vanobhururuka, vamwe vanobhururuka vachiinda, vamwe vanobhururuka vachidzoka. Zvoreva kuti chinofadza mukupera kwegore hazvisi zvatakaita kana zvatakawana, but chinofadza mukupera kwegore ndechekuti uri mutano, ndechekuti uchiri mupenyu. Ndozvinogona kunyanya kufadza mukupera kwaro. Pakupera kwaro competition dzinowanda. Pakupera kwaro kufarisa kunowanda. Mukupera kwaro vamwe vanofarisa zvekuti vanokanganwa mangwana. Vamwe vanodya nembeu dzavakadyara dzavaifanira kuzodyara mangwana. Mukupera kwaro vamwe vanokanganwa kuti ndana baba vane mhuri. Vamwe vanokanganwa kuti madzimai evanhu akaroorwa anofanira kunge akadzikama. Dzimba dzinoputsika mukupera kwaro. You know, Satani akangwara, anoviga mufaro kana kuti mumbure muzuva rimwe chete zvokuti unorasa zvaikuraramisa for 50 years, unogona kuzvirasa mukupera kwaro. Vamwe vanorasha virginity mukupera kwaro nechikonzero chekuti vamwe vanoda kutesta zvavasina kumbotesta, vamwe vanoda kuravira zvavasina kumboravira. Zvinoitwa mukupera kwaro. Vamwe vanoda kunzwa tavasina kumbonzwa. Paasati afamba ndakupafamba, paasati agara ndakupagara. Ada kukwikwidzana nevaasingazive kwaanonokora mari nekwaanonokora mufaro nekwaanonokora rugare. Nyaya haisi mukupera kwaro nekuti kune akatombopera iwe ukaramba uripo. Kune mamwe achauya achangopera iwe uripo. Zvoreva kuti chinofadza mukupera kwaro hapana, but chinofadza mukupera kwaro ndiwe. Zvoreva kuti mazuva aifanira kutofarira iwewe nenguva dzaifanira kufarira iwewe. Ndosaka uchinzwa Bhaibheri richiti pamazuva aNoa. Zvoreva kuti Noa akava mutaro wamazuva. Noa akava mutaro wenguva. Bhuku roti pamazuva aJohani. Zvoreva kuti Johani akagona kukunda mazuva, akagona kukunda nguva kusvika nguva dzaakuverengwa nokuda kwaJohani. Zvichireva kuti Johani haana kupinda mumumbure wamazuva. Johani haana kupinda mumumbure wenguva. Baba kana mai, mwanakomana, jaya, sekuru, hazvanzi, usapinda mumumbure wamazuva, usapinda mumusungo wamazuva. JaJohn da anozonyora Paul oti mungwarire nguva nokuti mazuva akaipa. Zvoreva kuti muzuva rimwe chete iro rimune huipi, muzuva rimwe chete kune vakamirira kuipisa. Mwanasikana, baba kana mai, hatifari nekuti rapera. Tinofara nekuti tiripo. Usarasa chiri muruoko nekuda kukumbira, uye usarasa chawakapiwa nekuda kwechivimbiso. Zvinoitika mukupera kwaro. Vamwe vane shungu dzemwoyo dzavanoti vakatarira January ofunga kuti hazvina kufamba, handina zvandakaita, handina zvandakabata, handina zvandakashanda. Vamwe vachisvika nemaRange Rover, vamwe vachisvika nedzakabereka mavhiri, vamwe vakutarira vezera nevana vadiki vakaroorwa, vamwe vachitarira vamwe vachiisa maroro, vamwe vachiisa dzauya kumba mombe. Mwanasikana, usapiwe puresha mukupera kwaro. Usapiwe puresha mukupera kwaro. Kunyange raakupera zvisina kuitika, kunyange raakupera usati wachibata. Isaya anoti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, namapapiro avo achabhururuka samakondo, vachamhanya vasinganete. Mirira Jehovha, nguva dzinosiyana. Mirira Jehovha, mikana inosiyana. Zvaramba nhasi, asi kune rimwe richauya. Saka usabatwa nekuti rapererei, uye rapererei ndisina chandiinacho. Hama yangu, mukupera kwaro, regedza kuchema, regedza kushungurudzika, regedza kurasa Mwari wako, regedza kurasa kutenda kwako. Daniel anoti hatiri muBhabhironi asi hatidye zvatisati takambodya. Usaravira zvausati wakamboravira. Usafarisa nekuti raakupera. Ndaakupera kunopera. Mazuva nenguva hazvipere, chinopera ndiwe. Nyika haipere, chinopera ndiwe. Vamwe vakazama kuidya asi nyika yakaramba kupera. Vamwe vakazama kuidya, vamwe vakazama kufamba pamusoro payo. Vamwe vakaimba kuti Toki aenda nayo, but nyika hakuna kwatinoenda nayo. Isu tisu tinoenda. Takauya panyika kuzopfuura. Jobho anoti ndakabva ndisina chinhu ndichadzokerazve ndisina. Nyika haidyike ichipera. Nyika haidyike ichiguma. Umwe anoti akaona mutsvuku anoti amuonerei. Akaona mutema amuonera aimboitirei mutema. Akaita mukobvu aitirei mukobvu. Akaita mari aitirei mari akanditanga anditangirei. Vamwe vachakopera. Shamwari, upenyu hauna uniform. Mwari haana kutisika tiine uniform dzatinopfeka kuchikoro. Kupuraimari munopfeka mauniform, kusekondari munopfeka mauniform. Vandiri kuti upenyu hauna uniform. Usada kufanana naTarubva, usada kufanana newaunotamba nawo. Kuzvarwa mese hazvirevi kuti makafanana. Kudzidza mese hazvirevi kuti makafanana. Kupinda mese chechi hazvirevi kuti makafanana. Ngwarira mukupera kwaro. Ngwarira, ngwarira mupositori. Ngwarira hako mukupera kwaro. Nekuti rinogona kupera asi rikakusiira rushavashava. Rinogona kupera rikakusiira jambwa. Rinogona kupera rikakusiira zvikwereti. Rinogona kupera rikakusiira kuchema. Rinogona kupera rikakusiira maronda. Rinogona kupera rikakusiira kunyadziswa. Saka kupera kwaro hakufadze uye kupera kwaro hakufarisise. Iwe usapera. Rambira munyasha, rambira mukutenda kwako. Torambira ipapo tichitenda kwega. Tinoramba takamira muna Jesu, hatimire mumazuva nekuti Jesu ndiye asingaperi. Jesu ndiye asingashanduki. Jesu ndiye asingachinje. Zuro, nhasi, mangwana nekusingaperi haashanduke. Saka rambira muna Jesu, usarambira mumazuva, usarambira muvanhu, usarambira mune chichi, rambira pana Mwari wako wawakaziva. The name of Jesus. Amen and amen.